The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi mustudio tina Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Gift kwazisai vateereri. Thanks Gaston. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Sezvo zvekinge zvakaita namazuva aNoa part 2. Ndomusoro wedu wenyaya. Ndomusoro wedu wenyaya. Musirisi inoyi mukoma, muzvidzidzo zvinezvi tiri kufamba sei? Muzvidzidzo zvinezvi tichiri paSecond Coming. Yes. Kudzoka kwaJesu kwechipiri. Right. Ndo mutanda wedu wenyaya. Right. Asi tinopota tichienda manje kunotandara nevanhu kwavanoswera. Okay. Iko kudzimba uko kuko zviri kuitika. Anditika. Saka tati sezvazvakanga zvakaita namazuva aNoa. Toda kuti mubva maverenga nyaya inotaurwa naJesu. Paakaitaura Jesu aida kuyambira nyika kuti zvimwe zvinogona kukubatsirai kuziva kuti kuguma kwaapedyo. Mukaona mararamiro amuri kuita akufanana nemararamiro akaitwa mazuva aNoa. Izvozvo zvinongokuratidza kuti kana vemazuva aNoa vakazoparadzwa nemurove, idi bvai mazivawo kuti venguva yenyu kuguma kune kwapedyo. Pana Luke 17 verse 26 na 27. Luka 17 pavhesi ya26. Sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo namazuva omwanakomana wemunhu. Vaidya nokunwa, nokuwana nokuwaniswa, kusvikira zuva rakapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Matauriro eshoko raMwari riri kuita kunge zvinonzi paive nedambudziko pakudya, pakunwa nepakuroora, zvakadaro zvekuti zvaita kunge zvatsamwisa Mwari. Amenoti pamaverenga zviri kubuda seapa. Kudya kwagara vanhu vanongodya kubva pakusikwa kwenyika. Yes. Asi nyaya iri pamadyiro, kuroorana vanhu vaingoroorana. Right. Asi pane karoorerano kekuti vanhu vanozotaura nezvako. Saka karoorerano kemazuva aNoa ndokatinoda kuona ikako. Hanzi isusu vanhasi manje kwatinoswera nekumaraini kweduku, tikange takuita karoorero ikako, zvoita kunge zvafanana nenguva yaNoa. Patone dambudziko ipapo hande kunguva yaNoa. Vairoora sei? Genesis 6 verse 1 na 2. Genesis 6 vhesi ya1. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Pane mavara 2 andinoda kuti titsimbidzire mukoma. Rekutanga nderanzi vakaona kuti vakunda vevanhu vakanaka. Varutorera kuona neziso chairo zvekuti unotoona kuti musikana akanaka. Rechi2 ranzi vakazvitsaurira. Mabudiro azvinoita even uchida kuzotarisa manyorwa acho nechirungu, zvinonoburitsa pfungwa inenge yepamusika. Yekuita kunge nguva yaNoa, varume vaiti vakaona poita kunge pari kusharwa vakadzi vari pamusika. Uchisarudza kuti uyu handitire, uyu anoita something like that. Saka toda takataona nyaya yekuona imukoma kuti ndakamboitaura muchidzidzo chapera. Pane problem here kana munhu akanaka mukoma? Aiyo, apa ende hatifanire ndaida kuti muno mustudio ka usaburitse pfungwa yekunge chinhu chakanaka chachitema. Aiwa hachisi. Saka kana munhu akaona musikana akanaka hachisi chitema.
but bhaibheri manje riri kutoti dambudziko rakaitika munguva yaNoa, varume machinda aiona kuti vasikana vakanaka ende zvakakonzera kuuya kwemurove kwemvura. Saka ndiri kuti ndoda kutonyatso toda tione kuti chii chaiitika, because zveshuwa kuona kuti munhu akanaka achisi chitema ende iye wacho akanaka achisi chitema mukoma, zvekutoti togona kutoti pamwe igift yaatopiwa naMwari nekumwe kutaura. Saka toda kuti tione kuti dambudziko riri papi. Ngatimboendai panyaya yekuona pana 1 Samuel 16 verengai verse 7. Samuel wekutanga 16 verse ya 7. Asi Jehovha akati kuna Samuel, usatarira chiso chake kana mumhu wake, nokuti ndamuramba. Nokuti Jehovha haoni somunhu, nokuti munhu unotarira zviri kunze, asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Saka panosiyana Mwari nevanhu ndepekuti Mwari anoona zviri mukati, Mwari anoona zvamangwana, munhu anongoona zviri kunze. Saka matauriro ari kuita Mwari ari kutoti ndokusiyana kwakaita Mwari nevanhu. Mwari ari kutobvuma kuti inini ndinoona mukati nezviri mberi, vanhu ndakangokupai ability yekuona zviri kunze. Saka kutoona ndiMwari akatotisika takadaro kuti tione zvekuti chikamu icho chachina dambudziko. Aiyo, zvekuti dzimwe nguva tikatojaja chinhu according maonero emaziso ndo zvatakatosikwa tiri naMwari. Asi pane chiri kuzonoshota. Ndofunga ndokwatinoda kuenda. Bhaibheri riri kuti machinda aiona kuti vasikana vakanaka. Vokubadira ipapo. But bhaibheri robva ratoenda pamberi rototi Mwari akatsamwa. Yeti ndiye atisika tichigona kuona kuti munhu akadii akanaka uyu. Ndofunga zviri kufoloweka ikokoko hanzvadzi dzedu, vanamai nevana vedu asikana, haisi problem kuva beautiful. Haisi problem, and haisi problem kuvakomana nevarume kuona kuti munhu uyu ari beautiful, takatosikwa takadaro. But zviri kunonzi manje pakuroorana kwaitwa nguva yaNoa, pane maitiro acho akaita kuti Mwari atsamwe mvura iuye. Saka zvatodaita mukoma, toda kumboona mienzaniso yevanhu 2 vakatoonawo kuti uyu musikana akanaka. Tozotirai kuona kuti chingangodaro chakashota chii. Toda kutanga nekutarisa ainzi Jacob munomuziva? Jacob uyu mwana waIsaac ka mutwini waEsau. Akaroora vakadzi vake 2 munovaziva masisters ka Leah na Rachel. Leah na Rachel. Endai pana Genesis 29 itai verse 17 na 18. Toda kuti tinzwe kuti mukadzi wake Rachel anga akaita sei. Genesis 29 verse 17. Yes. Leah wakanga ana meso akaneta, asi Rakeri wakanga akanaka kwazvo pamuviri napachiso. Zvino Jakobho wakanga achida Rakeri, akati ndichakubatirai makore 9 pamusoro paRakeri, mukunda wenyu muduku. Saka panapa futi Jacob akaexercise gift kana kuti zvatakasikwa tiri naMwari zvekugona kuona. Paaitoona vasikana vairava Leah naRachel, haana kufadzwa nefesi yaLeah. Yaita kunge yakaneta mukuona kwake. Then fesi yaRachel yakamuitira zvakanaka. Zvekuti hanzi pachimiro nepafesi zvese zvanga zviri. Zvekuti pavaitaurirana naTezvara haana kuona problem paakanzishandira roora 7 years. Hanzi yakamuitira nguva pfupi kuda kwemanakiro emusikana. But mukaverenga ndima yacho Jacob apa rinoita kunge ranga risiri rudo. Dai kuri kuchirungu anoita kunge akaita inonzi infatuation. Akatosorwa nerunako. Very good mataura zvekuti zvezvezvo rudo ruya runokurumidza kungoti bvandanyurwe chop ruya kazhinji irworwoka runenge rwatungamirwa nemaziso chete. Toda kuona mumwe muenzaniso, maybe tisati tabva pana Jacob. Selection yake nezvaidiwa naMwari ini ndikuona kunge akatadza. Pakuti mukazotarisa handii ndokwaifanira kubva dzinza raJesu. But pavakadzi vake vairi vavo muchaona kuti Judha akazova mutungamiri akabva nekuna Rea. Vaprista ana Revhi vakabva nekuna Rea. Kwaona kunge kune uso hwakaneta kuya zano raMwari rakatosadzisa ndokwarakabuda nako.
ende iye akatozopinda nguva yakaoma. Mukaverenga ndima dzacho mukoma zvaakaita kuna riya kwairamba kuchirowa boys kuchizvarwa uko hakuna anomazoonaka. Saka nguva iyoyo vaikoshesa kuti munhukadzi ngaaite vana, especially vana vakomana. Saka zvaimunetsa kuti ndinodzokera sei kumusha nemukadzi wandinodisisa asina mwana. Zvekuti pakazozvarwa Joseph akabva ati anga tichiendai manje anga kuti at least mukadzi wandinoda. Point iri kungonobuda ndeyekuti decision yaakaita achingoshandisa maziso ine kakumushungurudza kayakaita kumberi kekuti aifanira kushandisa maziso plus something kuti zvibhalanse. Ngatinzwei mumwe ndiSamson pana Judges 14 verengai vhesi ya2 na3. Vatongi 14 vhesi ya2. Yes. Akakwira akandoudza baba vake namai vake akati, ndaona mukadzi paTimuna pakati pavakunda vavaFiristia, naizvozvo zvino nditorerei iye ave mukadzi wangu. Ipapo baba vake namai vake vakati kwaari, ko pakati pavakunda vehama dzako kana pakati pavanhu vangu vose hapana mukadzi here zvoda kundozvitorera mukadzi pakati pavaFiristia vasina kudzingiswa? Samson akati kuna baba vake, nditorerei iye nokuti unondifadza kwazvo. Pari kunzi naSamson anondifadza kwazvo. Samson ari kusamaraiza zvinotaurwa nanaboys yezvinezvi because kune chiso chemunhu but kune zvekuti step, kasmailiro kake, kakamiro kake bvudzi, kavoisi kake, mapfekero anoita hembe. Saka pari kuzononzi anondifadza kwazvo isamari yezvinhu zvaonekwa neziso. Zvese zvikunzi naSamson anondifadza kwazvo ari kusamaraiza twese twatingataurisa naboys kuti unoona kana achismaila, even voice rake anotaura akazvidzikisira, even mafambiro ake haana kuzhanga. Zvese izvozvo matama anobokera saka izvozvo zvese ndozvikuti naSamson anondifadza. Chandoda kuti pastor chive clear, hapana problem kuona zvinhu izvozvo pastor hachizi chitema. Ndo masikirwo atakatoitwa naMwari tinoona kunze. But muchiona kuti sarudzo yemukomana uyu muchato wacho hauna kulasta, hauna kutomboenda mberi. Iye wainzi anondifadza kwazvo kuratidza kuti vane chavaishota ndo chakagonekwa pakaroora Isaac. Takaidzidza chii icho chomukoma kuti Eliasi atumwa akasvikonamata very good kuti Mwari vatungamire ende ngirozi ikamutungamira. Inzwai vana vakomana varoko, idi hapana problem kutoshandisa maziso choona kuti uyu akanaka, ndinoda ane umumo hwakadai, ane madimples, inzwa voice racho, hona smile. Zvese izvozvo takatozvipiwa igift, ndo zviri munhu. But zvikanoshota kunamata idi tinoenda kumazuva ano. Ukasatungamirwa naMwari, taura uchiti ukasatungamirwa naMwari pakunosarudza, nekuti Mwari anoona zviri mukati, iwo sanganisa nezvekunze pabuda. Saka question yamunobva yatinogona kubva taita savateereri ndeyekuti saka unomutsvaga sei musikana wachona? Tiudzei kuti 1 unodai, 2 wodai. Bhaibheri haripe mastage sekunge lecture. Inzwai vaKorinde wokutanga 10 vhesi 11. 1 vaKorinde 10 vhesi 11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo, zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Bhaibheri rakanyorerwa munhu anoshandisa pfungwa dzake 5. Saka hakuna mavhesi mubhaibheri anoti mukomana kana wada musikana number 1 ita so, number 2 ita so. Patiri kutodzidza dzana Jacob nana Samson zvakanyorwa kuti tinyeverwe. Regai timbonzwa rwiyo. Tiri pachidzidzo sezvazvakanga zvakaita namazuva aNoa part 2. Douya kumchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru pone soro. Chidzidzo chedu chiri kuti sezvazvakanga zvakaita namazuva aNoa part 2. Tasira papi mgo? Tasira Paul akuti iye
vakomana vakaita nyaya idzi kumashure vataverenga vaya vana Jacob vana Samson hanzi zvakatonyorwa kuti isu kana taakuzviverenga vemazuva ano zvitinyevere. Saka pabuda pfungwa yekuti unogona kusawana mavhesi anoteerana anoti kana utsvaga musikana pakadai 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 asi Mwari akatipa pfungwa tofanira kusanganisa maonero edu mafungiro edu nekumukumbira iye kuti atitungamirire. Nyaya iyi yakakosherei vateereri? Jesus is coming again. Saka haadi kuti mumazuva anhasi tiite karorero kanokonzera kuti semhuri kana kuti sewedungamunhu panouya Kristu tadze kuponeswa. Saka muri kuburitsa pfungwa yekuti marriage inogona kutotadzisa vamwe kuenda kudenga. Exactly. Because vakaita karorero katiri kutaura aka munguva yaNoa vakaparadzwa nemvura. Pane zvazvinonobhiridha kumberi zvinototadzisa munhu kuti aende kudenga. Kana kuti kana uchizoenda kuenda zvako asi ari matsurundo zvinenge zvine kurwadza zvakaoma. Saka Mwari anenge achida kuti zvinhu zvingoitwa the right way kuti zvireruke. Saka tiri panyaya iyo yekuona mukoma because panguva yaNoa chakanovhiringa vaiona voita kanenge kakuselekta vachidaro. Saka toda kuti muchiona dambudziko rinoitika varume vese munyika tomboti vofurirana kuti karorero kedu toda kungotarisa anotifadza. Muone dambudziko rinobva raitika kuvanhukadzi. Manzwa muri kuti chii? Kuti varume voita sekunge vatenderana kuti pakuroora tiri kutsvaga ichi nechichi. Panoita dambudziko kuvakadzi kuti tomboti vatenderana kuti chatiri kutsvaga vari kutsvaga zvinongoonekwa nemaziso kuti toda tsapfu hombe, toda ane maziso mahombe ane matama akabookera. Tomboti varume vese pavanoroora vakungoshandisa zvavaona sezvaiitwa nguva yaNoa. Dambudziko rinochiitika kuvanhukadzi verengai munzwe pana Proverbs 6 verse 25. Zvirevo 6 pavhesi ya25. Yes. Usachiva kunaka kwake mumwoyo mako, arege kukubata namafungiro ameso ake. In English vhesi irorero dai tariverenga nechirungu shona yatogona rinoti don't lust after her in your heart. Lust haisi love mukoma. Pamberi robva rati don't be deceived by her eyelids. Murikuona zvarinoita riri kuti vanhu vechirume tikaita tsika yekunzwa munoiti chi last kukwezwa nemaonekero ekunze. Last harusi rudo ruri kunyatsa kukura zvine kuchiva zvine simba rechinguvana. Saka hanzi tikaita izvozvo zvekuti kushandisa maziso zvodaro hanzi hazvidiwe. Hanzi number 2 vanhu vechirume ngwarirai kuti mukazviratidza kuti muri kukonzentreta pane zvinoonekwa hanzi vakadzi vanokutsotsai with their eyelids. Ndoziva kuti ipapo hamuna upabata ipapo eyelids maziso here. Zvinoitika munoziva kuti kune ngoma vakadzi vakaziva kuti muri kuda zvinoonekwa pameso hanzi imwe area yavanokonzentreta nayo pama-eyelids pamusoro pemaziso apa. Izvi zviri pamusoro netsiye vane zvavanozviita zvekuti zvinotoita kunge zviri kukudedza kuti uya murikuona zvikuita. Idzai vateereri, munhu akanyora vhesi iri is the wisest person ndiSolomon. Akambopinda tsaona nenyaya yemadzimai. Saka tiri kutoudzwa nemunhu ka rega zvipora akabva mukutsva. Saka zvaiitika nguva yake madzimai vanenge vaiita toti trade yekukwezva varume because anenge aziva kuti varume havasinei nezviri pamwoyo. Vane zvavaita pamaziso panapa vopachinja macolors kuzorazora vaizorazora ipapapa. Then ma-eyelids ataurwa naProverbs 6:25 vane zvavaiaita. Kuti kana akabwaira kubwaira kwacho kune kuri exaggerated zvekuti zvinonovhiringa munhu kutotaura. Exactly. Kubwaira kwacho kune kuri kutotaura. Saka muchaona kuti hazvina kutanga nhasi vateereri izvo zvekuchinja pamaziso apa netsiye dzichiita zvinoedhera zvekuti kubwaira kunofanira kungova nomaoko yaka kana pabatwa apa pasitaka kunoita kunge kuri kutokuti uya
uyani masolomoni saka solomoni ari kubva ati varumeka mukaita tsika yekuda zvinoonekwa kunze munotrepwa nevakadzi vanobva vagadzirawo kumeso kwacho zvinokutrepai saka munonyura manje amenoisaine saka solomoni ati munogona kunyudzwa nemaonekero emunhu because dai kuri kwekuti munhu asikwa aine tsiye dzakadaro nemaziso akadaro haizi problem ari mukunzwaka because ngatiwirirane pastor beauty nezviri munhu haisi problem but vakadzi vakaona kuti ndo zvamuri kutsvaga iye asina vanozviedhera very good because akaona kuti varume vese vari kumhanyira kuna ane zvakadai inini handina izvozvo saka anonozvitsvaga oedhera saka muchiona situation inonobuda mukomaka ndeye munhu aartificial inokonzera kuti vakadzi vazvichinje vova artificial because vakaziva kuti varume muruda munhu mutsvuku iye akasikwa ari mushava munhu asina pfungwa dzekuenda kudenga ari kungoda murume kuroorwa haangangogareka mugoma unotsvaga mushonga wokutsvukisa anoitawo kuti atsvuke because aona kuti varume vari kubhesa nekutsvuka saka asi pakutsvuka apa ngatitenderana kuti panenge paine mhosva here inzwai mukoma zvandotaura kusikwa munhu ari beautiful nekala yake hapana problem but varume tikaratidza kuti ndo patiri kuperera hamukona zvazvinoita zvinotuma kana ndiri kunzwa mushe uri kuti iwewe pane zvinhu zviviri right panyaya dzekuroora kune mataridzikiro ekunze right koita zviri munhu mukati zvinoonekwa naMwari saka munhu anofanira kushingaira kugadzirisa maarea toti ekunze pane zvaunogona kuita kugadzirisa masikirwo awo akaita right asi mukati munofanira kushandwawo kuti mubude zvakanaka exactly saka muri kuti kana vanhu vakanyanyisa kuda zvekunze vakadzi vanoiginowa zvemukati vanotoiginowa havachisinei vanenge vasisinei munogona kutoita rukesheni rwese runoiginowa zvemukati vongodhila nekunze bedzi kuitira kuti vamite your expectations mapona inzwai zvirevo chapter 7 verse 7 to 11 zvirevo 7 vhesi ya7 ndikatarira pakati pevasina mano ndikaona pakati pamajaya rimwe jaya rakashayiwa njere richipfuura nenzira yomumusha pedyo nekona yeimba yemukadzi uyo richifamba nenzira kuimba yomukadzi nenguva yorubvunzavaeni nenguva yamadeko ezuva pakati pousiku kwasviba zvinotarira mukadzi akasongana naye wakanga akafuka sechifeve anokunyengera pamwoyo unopupira achiita sezvaanoda tsoka dzake hadzigari mumba make pane mapoints 3 atoda kuti tipedze pastor ticonclude nyaya yedu abuda panapa mukunyora kwasolomoni ari kuti pakaita mukomana wokuti arida munhu wekuroora kana kuti life partner but time yaanomutsvaga ingori yerubvunzavaeni nemanheru bhaibheri riri kuti ifuza munzwa matauriro asolomoni solomoni ati hake ndakaona jaya risina mano but mukutaura kwanhasi solomoni ari kuti ifuza mukadzi wekuroora atsvaga usiku because why kutotsvaga usiku gift iya yatakapiwa naMwari yekuonai yekugona kuona this is beautiful what iri compromised when it's night tisataunyatsokuona even mukatoenda vanodzidzisa zvedriving kudrivwa kwemota chaiko vanototaura kuti driving in the night vision is compromised hazvidi kana mavhesi izvozvo ndo zvazvitori saka haungatiri kutsvaga life partner wauchagara naye upenyu hwese asi time dzaunoonekwa uchitaura nevanhukadzi kwangonoti svibeirwa rubvunza vaeni zvazvinonoratidza manje vanoona kana kuti dai solomoni ari pachikuona anobva aziva kuti wauri kutsvaga hazi mukadzi ameno kuti chimwe chiyo dai aripo saka time chayo yakakosha wakomana yekuti uratidze kuti uri serious about marriage time yaunoona nemusikana wako time yamunotaura nayo ikaramba kungorerekera kwati svibei pari kunzi nasolomoni pane kaufuza karipo ndisolomoni adaro number 2 hanzi musikana wacho waaitaura naye aiva akapfeka sepfambi
munoona kuti chinoitika nevanhukadzi chii inyaya yatataura yekuti vanhu vechirume vakaradzwa kuti havachatsvage unhu hwakanaka nekarekta vari kungoda appearance vanhukadzi zvinonovafosa kuti vapfeke sepfambi zviri kutsvagwa zvacho because ukapfeka sepfambi mukomana kana anga ari kutsvaga munhu ane bhodhi yakati kurei unonopfeka zvinoratidza bhodhi yacho kana munhurume ari kutsvaga munhu akadai unonopfeka zvinodaro saka chinoita kuti vanhukadzi dzimwe nguva vapfeke zvipfupi kana kuti vapfeke zvinonjenjemera kana kuti zvinodhinda miri wese kana kuti zvinodenha tsinga it's because zviri kuita sekunge varume vese ndo zviri kuvadhonza havasisinei nekarekta saka vakadzi vanobva vasendeka kwekugadzira karekta voita 100% concentration padressing saka apa pari kubuda pfungwa yekuti mukomana anofanirawo kucherechedza kuti pfambi dzemuarea mavo dzinopfeka sei exactly kana akutsvaga musikana wokuroora asuduruke kune vane kapfekero kanoda kusebera kune anofanira kusuduruka mukoma because akaswedera akaramba achidaroka toda kuti titrai kuona kuti hatizi here tamumazuva anowa kovaya vasikana vanongoti vamwe vanotaura kuti haiwa kuhembe munhu here handizvo zviri moyo but ndo zviri kubuda manje solomoni munhu akatodhila nevakadzi vakawanda kupfuura isusu mukoma ari kutotaura kuti ka pane kupfeka kwekutoti varume vachikuona havaite serious newe vari kuona pfambi pauri nemapfekero awaita saka area nearea sezvamataura unotozviona kuti pfambi dzekunodhuze dzinopfeka kana zvikabudura ndikutaura sekusiyana kwenzvimbo vanhukadzi vekuti pfambi dzeko unogona kuona imwe nzvimbo vanenge vachipfeka zvikabudura vamwe vanopfeka zvimamini vamwe vanopfeka zvinonjenjemera vamwe vanopfeka zvinobata miri wese zvekuti unobva waona zvakaita munhukadzi saka mukomana akangwara manje unonzvenga ikoko ndopfungwa iri kubuda chero vamwe vachiti ane mwoyo wakanaka asi kapfekera aka kari kuratidza ibva pane pekupedzisira nguva yedu iri kufamba mukoma panza anoita kupupira kana achifamba maiverenga nechirungu ka kuda kuvhiringa mafungiro evarume nestepi kuti kuti achifamba pamberi pakoka haisisiri stepi ingori ordinary yekuti arida kunosvika uko yekugadzira saka zvinoita vakadzi vakaziva kuti muri kungokonzentrata nekuda kuona munozera kuti bhutsu chaidzo dzinochinja stepi yemunhu ngoma kuti munhukadzi akapfeka mapams amwazive neanonzi mahigh heel ita uchitsanangura aiwa vanoziva vateereri mapams nehigh heel zvikapfekwa nemunhu wani stepi chaiyo inochinja saka pfungwa iri kunobuda ndeyekuti kana tiri serious kuti nyaya yekuroora toda kuiita nenzira inofadza Mwari vanhu vechirume ngaticherechedzei zviri kubuda muchidzidzo vanhu vechikadzi musasundwe kana kufoswa kukonzentrata kune zvekunze chete mokanganwa karekta zvirevo 31 vhesi ya30 zvirevo 31 yes pavhesi ya30 yes zvinofadza zvinonyengedzera vunaki havuna maturo asi mukadzi unotya Jehovha ndiye unofanira kurumbidzwa ameno kana makambozviona vateereri nemi pastor ndoda kuti muoneka vateereri vedu kuti panyaya yebeauty kuvanhukadzi tine vanhu vakanaka vari mudzimba vakaroorwa toita vanhu vakanaka vakadzi futi vakatowanda vasina kuroorwa kana kuti vakambororwa muchato ukaramba saka izvozvo zvega kumunhu anofunga zvinofanira kubva zvakuratidza kuti ndofunga pane chimwe chinochengetedza muchato other than beauty dai iri beauty yega tingadai tisina vakanaka vasiri mumuchato inodiwa but haibva haimire yega mudariro nekuti ukatoenda kana kumabhawa nekumwe nevamwe vari kutotsvaka varume vanovaroora variko vakanaka zvekuti saka kongludai muchitaura zvinhu 2 zvinodiwa muvape phone number tigotaura navo pano runako rwauri kuona nemaziso nezvinhu zvaunoyemura zvakanaka asi batsirwawo naMwari nekuti anoziva zviri munhu mukati nekuti zvinofambirana munhu wemukati nemunhu wekunze moita rugare rwakanaka chidzidzo icho chitoda kuti muchiwane mupote muchichidzokorora pastor Rhodes vakukupai phone number so that mukaisa message pawhatsapp idzodzo tinokutumirai audio yechidzidzo chino ichi 0716
452-086 0716 452-086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu ungaya